Pamukuiteko. Ndep. Ndiseke. Bondi kumbosakura muchibage. Kumbosakura amusima chinyanya chibage. Mana kunyanya handito chibage chamunodya here. Zvanyanyasha. Ndaneta mana kumupisa. Ipa muchingosakura. Chibage izvi. Unoziva chibage chinogona kutokuparidzira here chinhu. Chibage chinoparidza chiko. Uya unzwika. Handiona chibage ichi. Romans 7:19 pawanotaura achiti zvandinoda kuita handiti asi izvo zvandoita. Asi zvandisingade kuita ndo zvandiri kuita. Waona manje. Zvinei nechibage manje izvo. Mira unzwi. Ukaona mukati melife handiti. Ichibage ichi haugone kuenda musango uchiti hanzi ndoda kunotema chibage chemusango. Nekuti hakuna chinhu chinzi chibage chemusango. Ukatongoona chibage chete chinenge chadyarwa nemumwe munhu. Behind every maize crop there is a farmer. Right. Waona manje. Pane munhu anenge akatochidyara, hakuna chinonzi chibage chemusango. Saka izvi zvinotiratidza izvi kuratidza kuti chinhu chese chiri mukati meupenyu hwedu handiti chakadyarwa naSomeone. Waona manje. Zvakafanana nezvinhu zvakanaka zvatinoona muupenyu hwedu zvakadyarwa naMwari. But kune zvinhu zvakaipa manje izvo zvadyarwa naSatani. Like kuna Matthew 13 pa27 pa28 Jesu anotudza muenzaniso yeparable. Anotara achiti panga pane munhu andanga ane munda wake like this. Akauya vadyara mbeu yake yakanaka. Rimwe zuva vashandi vake vakauya vakati ko shefu hamuna kudyara mbeu yakanaka here munda umu? Ko mawidzi ari kubva kupi? Anoziva kuti akapindura achiti chii? Hanzi an enemy has done this. An enemy has done this. Zvaitwa nemuvengi. Waona manje. Saka pane zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu hwedu zvatisingaziye zvakaitwa nemuvengi. Kune vamwe vanhu vari kunetsekana nekusiya upombwe. Vamwe vanonyepa achinatsoziva kuti panapa ndiri kunyepa. But zvichimunetsa kusiya nenyaya yekuti an enemy has done this. Vanenge vachinetsekana kusiyana nezvinhu zvakawanda nenyaya yekuti Satani anenge adyara mbeu mukati meupenyu hwedu. Waona manje. Behind every maize there is a farmer. Waona manje. Ndosaka Jesu achitudza achitupa simba hanzi every tree that my father has not planted it shall be uprooted. Waona manje. Saka pane zvinhu zvakadyarwa nemuvengi, maweeds ari muupenyu atinofana kudzura. Waona manje. But unoona vazhinji vanoedza vachitadza. Inyaya Nona tisinge chizvita nesimba redu. Unenge usikade kunyepa sinozongonyepa. Ongoerekana wava kunyepa. Ipapo unenge uchinyatsoziva kuti hapana chokwadi apa. But unongoerekana wanyepa. Like zvawaimboita paipai. Unongopedzera wanyepa. But unozoona wakakunda sei? Inyaya yekuti you involve the Holy Spirit now. Like una 1 Samuel 2:9. Hanzi by strength shall no man prevail. Zvakafana futi nekuna Zachariah futi kunonzi it's not by might nor by power. But by my spirit says the Lord. Saka hazvigoneke wega. Unogona kuedza wega kusiya zvakaipa but wega uzvigoni. You need the help of the Holy Spirit. That's why ndikuda kutaura nemumwe munhu muzuva ranhasi kuti Mwari atibatsire pane zvinotinetsa, pane zvatinotadza kuita. Mwari vanogona kutibatsira kuti tisiye. Mwari vanogona kutibatsira kuti tikunde miedzo yese inotiwira. Handiti? Saka ndaunamata newe wakateerera zuva ranhasi kuti Mwari zuva ranhasi vakubatsire, vakugonese kusiya miedzo yese ingange ichikukanganisa muzuva ranhasi. Ndakunamata newe. Kana uchida kunamata neni chingosumudza izwi rako, usumudze mwoyo wako. Tinamata tese muzuva ranhasi. Amen. Tinamata neni uchiti Mambo Jesu. Ndinouya kwamuri zuva ranhasi. Ndinoziva ndiri mutadzi. Ndibatsirei. Ndisukei neropa renyu. Nyorai zita rangu mubhuku reupenyu. Kubva nhasi ndava mwana wenyu. Chindibatsirai kusiya nekukunda miedzo yose. Ndinokutendai nekundigamuchira nekundibatsira nezita raJesu. Amen. Hallelujah.